Kazwa yama dzinodiwa muna mambo yeso Kristu eno imaridzo ya nasi muso muvhuro sondo rechitatu regore ramazuva ose shoko redu ranasi chidzidzo chokutanga tinochiwana chibva muna 2 Samuel 5 verses 1 to 7 toenda pa verse 10 dama rakanaka Mariko 3 verses 22 kusvika 30 Nyaya tinayo mushoko ranasi nyaya kuti ngatibatanidzwe naKristu naMweya Mutsvene tigwisane na diabore anoda kutipatsanura ngatibatanidzwe naKristu naMweya Mutsvene tigwisane na diabore na Satan anoda kutipatsanura amadzadiwa nyaya iripo nasi nyaya yokubatana kwatinofanira kunge tichiita savana vamwari mambo yeso pachirairo chokupedzisira vakanamata vachinamatira vadzidzi vavo vachiti ndinoda kuti vave vamwe chete sezo ini nemi tiri vamwe chete. No amadzadiwa. Umwe chete ihuhu. Wakati koshera. Sava na vamwari. Uye sava teveri vamambo yeso Kristu. Muchidzidzo chokutanga chanasi chinobva mubhuku rechipiri raSamueri. Tinoona vatungamiri. Vamarudzi aIsraeri vachiuya kuna David kuHebron uko kwanga ari mambo weJudha vachimukumbira kuti achivavo mambo wavo Judha yanga iri kumaudza nyemba kwenyika yeIsraeri Israeli iri kuchamembe kwenyika vose Israeli na marudzi ayo gumi ne Judha na marudzi ayo maviri vose angwanga vari nzinza ra Jakobo saka vakakumbira kuti vabatane vave muri imwe chete David waiva nechipo chokubatanidza vanhu saka wakabvuma nokubva atonga umambo hwokuchamembe nohumavodza nyemba umambo hwaIsraeri nohwaJudha katonga hwakabatana kwa makore makumi matatu na matatu. Zvino kubatanidza kwakaita umambo hwokuchamembe nohwokumaodza nyemba. Kwaitoredzera kubatanidza kwaizoita mambo Yesu Kristu vachibatanidza vatenderi vose vateveri vavo. Zvino amadzadiwa umambo hwakavuiwa naho namambo Yesu hwanga huri umambo humwe chete kwa vanhu vakabatana naMwari zvino dambudziko Satani unoda kupatsanura umambo hwakauya namambo Yesu Kristu Satani basa rake nderokurwisa umambo nokupatsanura vazivisisi vemitemo vakabva Jerusarema vachifamba netsoka kuinda Galilea vava vasingafambiri chimwe chunhu asi kufambira kunotsoropodza
Mambo Yesu. Vakasvika vakaona Mambo Yesu vachibvisa mweya yakaipa zvaiva pachena kuti vabvisa nesimba raMwari. Vanhu vachisunungukwa kubva kumadhimoni, madhimoni achitotaura kuti uri mutsvene waMwari vachireva Mambo Yesu. Vazivisisi vemitemo vakazviona zvose izvi zvichiitika mumeso avo, asi havana kuda kutendera nokuti vanga vatoramba Yesu nechakare, varamba kuti Yesu ndiMesiya. Chavakamurambira kuti ndiMesiya ndechokuti wakaramba kutevera tsika dzavo nezvidzidziso zvavo zvavaiita nemitemo yavo yesabata neyokuzvinyima neyokudii, iyo yavakavadzika vachiitira kudzivirira mutemo waMozisi. Saka vakativo, sezvo Yesu vaimbona mumeso avo seasingateveri Mwari, saka ndowa Satani. Ndokusaka vakazoti unobvisa mweya yakaipa nesimba romweya wakaipa unonzi Bezeburu, unova mambo wemweya yakaipa. Mambo Yesu vakadavira kupumwa uku kwavakaitwa, ndokubva vadavira nemienzaniso vachida kuti vazivisisi vemitemo vanzwisise, asi havana kunzwisisa. Vakati, ko Satani ungabvisa Satani sei? Nokubva vati, umambo hunozvihwisa hurarami, hunoparara. Kana imba ikatanga kupatsanurana, imba iyoyo haimiri. Saka kana Satani akazvipandukira, zvoreva kuti wazvihwisa, wazvipatsanura, haangagoni kumira, ndokutoparara kwake. Mambo Yesu nokuzoti hapana munhu ungaenda mumba momunhu wakasimba akanotora zvinhu zvomunhu iyeye kunze kwokuti atanga abata munhu iyeye akamusungirira, ndopanogona kuzoti abe atore zvinhu zvomunhu iyeye. Saka Mambo Yesu vaireva kuti ivo vapinda mumba maSatani, kureva mumba mwoyo uyo wanga akasvikirwa nomweya wakaipa. Vapinda vakasunga Satani, ndokusaka vagona kubvisa dhimoni mukati momunhu uyu. Saka nokudaro varwisa kwete nesimba raSatani asi nesimba raMwari. Saka Mambo Yesu vaireva kuti kubatana kwavo naMwari kwaita kuti vakunde Satani. Zvino hamadzadi waMambo Yesu vazoenda mberi vachitizve, zvirokwazvo ndinoti kwamuri, matadzo ose anoregererwa, asi uyo anotadzira mweya mutsvene haazoregererwi. Unorutadzo runogara nokusingaperi. Saka kutadzira mweya mutsvene kudii, hamadzadiwa? Kutadzira mweya mutsvene kuramba chokwadi chiri pachena, nokuti mweya mutsvene chokwadi. Ama, kune dzidziso dzinonzi dzefilosofi dzoungwaru
Saka pane rimwe subject rinonzi epistemology rodzidzisa nezvokuziva kuti tinowana ruzivo sei uye tichirushandisa sei kuziva zvakatikomberedza uye ruzivo rwedu runogumira papi zvichinda zvakadero. Chidzidziso ichi chinotidzidzisa zvinonzi kusaziva kuti yatoti nechirungu ignorance. Saka pane imwe kono kumwe kusaziva kunonzi affected ignorance nechirungu. Uku hakuzi kusaziva asi kusaziva noune. Kureva kuti munhu unosarudza kuti handidi kuziva. Saka handizivi. Kureva kuti kuita une uku. Kumoral theology dzidziso yamararamiro atinoita tichitevera mitemo yaMwari nonzi moral theology inodzidzisa venonzi invincible ignorance yakada kufanana neaffected yandatsanangura. Uku kusaziva komunhu usingadi kutora matano kuti azive. Unogona kuziva kana achida asi haadi kutora matano kuti azive. Zvino hamadzadiwa, rutadzo kutadzira Mweya Mutsvene kusarudza kuramba chokwadi chiripo. Kana waita sarudzo yakadai, hapana zvaunogona kuitwa. Saka mambo Yesu vairevera vazivisisi vemitemo vaiva vati uno Mweya wakaipa vachireva Yesu unosvikirwa naBhezebhuru. Iye Yesu aiita mabasa aMwari aingovonekwa. Kuda tingangoti zvaiva zvenguva iyoyo. Kuno vachatadzira here Mweya Mutsvene mazuvano? Ama nanhasi vanhu vanotadzira Mweya Mutsvene nokuti vanhu vava kuita zvinhu zvisakamboitwa kare. Munhu uri kuzama kuita zvinhu zvakanaka iye zvino unogara achishorwa. Munhu uri kuda kuchengetedza muchato womurume nomukadzi iye zvino wava kunzi unoundingoveni. Munhu unosora michato yoda kuitwa iyaiya yokunzi murume nomurume vanochata kana mukadzi nomukadzi vanochata otonzi haazivi rusununguko. Uri kudzvanyirira vanhu ndozotoitwa. Munhu unotsoropodza kubvisa nhumbu achiti zvakaipa kuuraya chisikwa chaMwari otonzi unovenga vanhukadzi uye unovenga rusununguko. Munhu unoda kurarama upenyu hwoutsvene otonzi unozvikudza unoda kuzvidza munhu wakanaka kana kuti unounyengedzi. Munhu unoita hanya navanhu vokunze vanenge vapinda munyika vaya otonzi mutengesi. Ama munoona kutadzira Mweya Mutsvene kwatinoita
kana tichiti chunhu chakanaka tochiti chakaipa, chakaipa tochiti chakanaka, sezvava kuitika makore ano. Ndokutadzira Mweya Mutsvene ikoko. Matadzo akadai haregererwi, hama dzadiwa. Katikazi yedu yechikatorika inotiudza kuti Mwari vane tsitsi dzisina mugumo, asi kana munhu achiramba tsitsi dzaMwari asingadi kutendeuka, haawani ruponeso. Nokuti mwoyo wake wakaomarara unoita kuti arasike. Zviri muCatechism of the Catholic Church number 1864. Chikonzero chokuti kutadzira Mweya Mutsvene kusaregererwa hazvisi zvokuti Mwari haadi kuregerera, asi kuti mutadzi haadi kuvhurika kutsitsidza Mwari. Haadi kuvhurika kutsitsidza Mwari nokuda kwokuti kuda unoona zvokuti hazvina basa, kana kuti hatotenderi kuti Mwari unomuregerera, kana kuti haadi zvake kugamuchira tsitsi dzaMwari. Kana munoti chunhu chakaipa chakanaka, achiti nhema ichokwadi, munhu wakadero haagoni kuti ungaregerereka. Munhu unoti Yesu muipi sezvakazvichitava, munhu wakadero haagoni kukumbira tsitsi dzaMwari. Kana munhu achitendera kuti vungochani hwakanaka, munhu wakadero haagoni kubva muchivi choungochani, nokuti uri kuti hwakanaka. Saka unoregererwa chirudzi. Kana munhu achiti kubvisa nhumbu kwakanaka, unoregererwa chirudzi, achiti chunhu chakaipa sokubvisa nhumbu kuvuraya munhu oti chakanaka. Kana munhu achiti makuhwa akanaka anobatsira, munhu wakadero unoregererwa chirudzi. Kana munhu achiti kuba kwakanaka, munhu wakadero unoregererwa chirudzi. Kose uku kutadzira Mweya Mutsvene, hama dzadiwa. Zvino hama dzadiwa, ngatibatane naKristu naMweya Mutsvene kuti tive noumwe chete, tigone kurwisa uipi hunotiparadzanisa. Satani unoda kutiparadzanisa, ngatirege kumupa mukana. Kuti tisamupa mukana, ngatibatane naKristu naMweya Mutsvene tive noumwe chete, naKristu naMweya Mutsvene nokuva noumwe chete pachedu mukurarama kwedu tichitevera Kristu. Vakudziwe Baba nomwanakomana naMweya Musande, sezvakanga zviri pakutangana zvinonakare kose nemisisingaperi. Amen.